Imota yatengwa ngeGoFundMe lomnyaka. Imikani aiwa tine mufaro. Greatman wazotengerwa Honda, mota ine value iri pamusoro kudarika akwaya. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Ashford mukomana chimombe akatoita kupinda mutalala kuzomeka sure kuti Greatman nemhuri yake vapiwa mota yavanga vachida. Vatozowanikwa yakakura inogona kuakomodeta again wheelchair nezvimwe zvakadaro. Vanyora vakati even the Bible says wakaitawo chakanaka haungafari here. Zimbabweans, be proud, we did it, mission accomplished, every cent counts and together we are strong. Message iri kubva kuna Ashford arikuti the team behind the scenes, you guys are awesome. Special thanks to John Gwenzi, Ernesto James, Moboys Mnetsi kumanya kuona kuti mari yakwana here and be accountable nemari dzevanhu. John Gwenzi ma accountant manyama anokubvunza kuti pondo yafamba sei kusvika wachema nekuexplainer. Melissa Chido and Mai Maka, you are heroines of our generation. Be blessed. Revelations 22 verse 21. The grace of the Lord Jesus be with you all. Amen. Mukomana ari kufara. Greatman ati mawinza mufaro wakapetwa mumhuri mangu. Guys, mukomana anga aramba ugara ari kuoffice kwa Victor akamirira kunze endawo unotora mudziyo wako. Asi seweekend made it very clear vakati ivo havadi kuassociated na Greatman in any way uye havadi zvokuitiswa kunge vari kukumbirwa zvechisimba. Hello family, we selected a Honda Shuttle over the Toyota Aqua primarily due to its wheelchair-friendly design and spaciousness. Thank you once again for the love and for the blessings. So, ndo macomments aripo vari kutaura vachiexplaina kwamuri vanhu veZimbabwe kuti mari yenyu taishandisa, so tatichida akwaya but to accommodate wheelchair at the back without folding my seats and his speakers as well. Tabva tangoti aiwa better titore mota yakati kurei. Thank you Ashi apo wabata basa. You deserve zvese zviri mumwoyo mako. May God bless you. Manetizens ari kufara vakati at least we've seen zvatakaisira mari. Social media can be toxic, yes, but this is a good example of how it can be used to change and improve lives as well as lifting one another. So my Greatman navo vane mufaro vedwe vashaya kuti voita sei vari kufamba nemurume wavo vachiratidza kufara zvikuru vatombotamba vachigamuchira mudziyo. Mwari ropafadzai vose vakatambamudza maoko avo. Muvaitire zvidhafu ndimi makatendera kuti zvizadziswe. Nevasina kupa muvarangarirewo. Naiyewo Greatman Music mumuchengetedzewo paanofamba nemudziyo uyu awane kuwana mufaro nechipo ichi. Ivo Greatman vazonyora ndokuti thank you to all my amazing supporters in Zimbabwe and the diaspora. I am deeply moved and sincerely grateful for the overwhelming love, kindness and generosity you have shown me through your donations and support on my GoFundMe page. Your contributions have made it possible for me to own a Honda Shuttle, a life-changing gift that will ease my daily challenges as a person living with a disability. I'm truly grateful for your kindness and support. May God bless you all. #munodiwa. Aiwa tinotenda guys for everything that we've done for Greatman. Nesuwo tinongoti we are stronger together. Ticharamba tichiedza kuti tibatirane nevamwe vanenge vane maGoFund tiri pano papeji tichingoitirawo kuti nyaya dzedu dzinde out there and also tiwane a helping hand. Zvafamba guys, tabudirira. Do leave your comments on what you think and watch out for our next story.